Bara ndini? Bara. Ndayo. Pane afona pafoni yenyu. Hanzi kumapurisa kune kesi yangu. Saka ngoti hazvizikanwi pamwe inenge ichirema pamwe ishuga ndikati ndingotora Bara ndiperekedze. Tato unopengerewo. Kana musingadi munotaura ndoenda ndege. Kumapurisa unoenda kesi kwanzi kune kesi ichi handi nyaya yawakaripoterwa kana kuti kune nyaya yako yaurufana kuenda. Kune kesi yangu. Saka hauzoziva. Kesi yacho iyoyo. Dora Bara rinodiswera wavharisa Bara revaridzi mune nyaya dzenyu mune makaita. Nyaya dzeko ndingadaira foni yacho. Kana zvanzi ikesi inyaya yekuti unonge wakaripoterwa kana kuti wakaripota ndiye. Mune musi kunyatsonzwisa regai ndinozviona reko. Yambudzatura.